notenda nokuya kwamaita. Pazvara nhasi pakunzi dzeku pano chiri kuita construction. Mapata akatanga muna 2021. Iko zvinota apa 50%. Zvokuri kuona mishini iri kumashure kwedu iri kucompacta. Compacta izvi pa river section. Tarisa kuti sisuevo yakasvika iyeyi pa river section. Zvasiyana yakadaro. Parent season iri kuuya inei. Ya 25-26 ipfuura. Ya 24-25 ibraidi ipfuura napapa. Zvebasa rekuita panapa ndine maoutfits ari apa haya. Aya ndiyo kuti kana mvura ibraidi yadzirira zvishoma kunopera kwemwaka toivhara toikusaenda nemaoutfits. Takaramba tichienderera mberi zvaka mvura yedu zvikawandira. Kutasina isusu kuti kupera kwegore rinouya 2025. Yes, one of the ones I want to bring in the other, like a sequel, but I'm going to open you, wow, yes, I'm listening. That's a good idea. Let me see. I'm going to show you the music. I'm going to say, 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 I'm deni pa capacity bright barwa mudabulo munengere 158 baba demo bedu chinda tshedza kuti tinozonopenda bright munengere 8.5 km pa community la benefit para pa data system plan ye loka community para brayo chawa benefit musano sporo ne clinic ne hospital nozoenda pakos anosangana road nobva kumarondera nemamanda road pane good point iripo chaipa mvura kuzobva ipapo nonokwazve mvura iri good point kubva ipapo tozopa chikwata nemwadza uye negoromonzi inouya nosikana nokuti madziri zvozvozvitaona raya kuma heni nemvura yekudiri yemadiritsi